Manara kana maburitsa mufesu iyo nenyaya yekuti asenda zvaasenda izvo its fine nene ndiburitsei futi I don't see it healthy as a group riri healthy rekuti hapana nyaya ichataurwa this is a group of men varume vabva zera muno mugroupu muno ndakatoona gurupu rimwe raitonzi nemo mfesi handipinde gurupu rine mukwasha wangu magurupu aya evarume anonetsa kuti upinde gurupu rine mukwasha vanoziziva kuti ndo munowanikwa denhe reruzivo panoungana varume kundwa nevakadzi vakadzi vanotaura nyaya dzese vanodhiskasa havanokustrategizirai zvekuti unobva kubasa kudenza vakomana wabika vakomana yataurwa uchibhorani nyaya iyi manje kana riri gurupu revarume rekuti hamusendiwi hamusendiwi mata munongoswera muchitaurwa zvemagiabox aiwa ndiburitseinya ndawana basa nazve I never got the job through this group hamungamboburitsiri munhu kuti anzi wasenda mata mugurupu remashofe aiwa buritsei fana nendikande panza ndakana basa nazve I never benefited anything kana zviri zvedriving from this group things that I benefited I benefit from those general talks general discussions tichitaura as a man it's a group of people varume we have to discuss all those things all these things uda kupretenda kuti ange musingazive mata ime hamusviri murodhumwe muchatiitira maadmini mamwe ari mabuild up asingazive kana nezve murodhu murodhu mu mudriver wese ndiani kana mapostori chaivo tovaona tsvira murodhumwe tara zvinosangana basa rese buritsira munhu mugurupu kuti hanzi driver wasenda mata driver anofanira kutosenda mata vanhu vachirohwa nesik mugurupu vachirapwa mugurupu vanhu vachidzidza mugurupu nyora hadzisvirwe huri haripiwi nguva mari haishandiswi zvakadai we all need all those kind of information through vanhu vane maexperiences vari willing kutora kuexperimenta life iri different vachiuya vachitestify akomana ndarohwa nesiku akomana totaura kuti wandiwazviona vanhu vachidzidza tichienda takadaro that's a group of men kuti kuti munhu angosenda choya waburitswa hanzi dai mataura zvevhovhu aiwa pamata ndiburitsei muno handigari mugurupu rakadaro gurupu rearisi healthy for a man enough buritsa mufesi uyu nenyaya yekuti asenda zvaasenda izvo its fine nene ndiburitsei futi I don't see it healthy.